Ndini murume wokuCape Town, ndadzoka zvekare nenyaya yangu. Ndakazoswera kumba kwaMike and we spent the entire day trying to think kuti toita sei. Mike akazongoti aizotevera kumba kwangu the following morning, tonyatsosecha muoffice tinyatsobata chokwadi. Kudzokera kumba kwakandinetsa musi uyu, asi ndakazongozvishingisa semurume, ndikasumuka kwatova kuma6:30, ndikarova mota ndakananga kumba. Ndakadarika nepa engine garage ndichitenga Dragon kuti ndishaye hope, ndimuke the entire night, ndaive ndotya kana kudya kumba uku. Ndakawana mudzimai wangu apedza kubika mumba mainwirira kubva kuhallway. Mike aivandiudza kuti ndaisafanira kuchinja anything pabehavior kuitira kuti tinyatsowana umboo hwakakwana. Mudzimai wangu aiva atogeza akachena, akapfeka rokwe chena rekuzara, akapfeka wigi yakareba zviya zvekuma 32 inch, aiva akageza achinhuwirira zviya zvemhando yepamusoro-soro. Aishandisa maperfume aya ekuma 3000 rand ekuEdgars dzavanoti madesigner perfume. Hanzi Jimmy Choo, YSL, Giorgio Armani, ana Scandal, nana Dolce & Gabbana. Amene kuti ndeipi aive akazora musiwo, asi aiva mudzimai ainhuwirira uyezve achigeza. Ndakasvikumumbundira ndikanzwa kusema uye kumerera nekuti picture iya yandakamuona achinanairwa nenyoka yairamba kubuda musoro mangu. Akabva atoti afara kuti ndasvika kozi aiva achienda out neshamwari dzake. Kwaive kuma7:30. Ndakangoti it's okay my love, let me rest. I spent the entire day kubasa kwangu kuri busy. Akabva ati chikafu chiri mumicrowave ndokubva abuda ndokuenda. Abuda ndakafonera Mike kuti mukana waive wavhurika. Abve atouya nekukasika. Mike semunhu aive azere nekutya akadarika achitora vamwe pastor. Ini ndinonamata uyezve ndakabvuma kuti pastor vapinde mumba nekuti taizogona kubata zvinhu kana kuona tigoshaya kuti zvii, uyezve mweya mutsvene waizotibatsira kana tina pastor. Sezvineiwo on this day, mudzimai aive abuda nemota yangu nekuti yake yaive isina petrol. Akati she was behind time, angasina nguva yekudarika nekugaradza achidira petrol. Zvakabva zvanditira nyore nekuti mota yaive netreka, so ndaizoona kana ave kudzoka. Asi munhu wacho aida mafaro zviya zvekuti akabuda adzoke. Ko indaisava nedambudziko nazvo, cause I didn't suspect anything pekutanga kare. Mike akasvika napasta vaya, vakangoti kupinda mumba vachitsika pamukova kwakutanga kudana zita raJesu. Ndakaramba ndakatarisa, vakabva vakanda chikwama chavo pasi, vakati mumba muno munorema, vakanamata zviya zvekuti unonzokumira vhudzi, vakati Mwari wekudenga, ropa renyu rakadeukira isu vatadzi paCalvary. Dima harina simba pamusoro peupenyu hwedu. Mike aive atomhanya kulocation kwakuuya napasta ava vaiva muzimba chaivo nekuti taisada vanhu verudzi urwu pamwe vaizozivana. Ndakanzwa sound yandisati ndambonzwa muoffice memudzimai wangu, ndikanzwa vhudzi kumira, ndikaziva kuti yangova dzamutsana-tsana tsuro nembwa. Foni yangu yakatanga kurira ndikavhunduka. Shamwari yemudzimai ikafona ichiti mudzimai wangu aive angodonha akafenda. Pastor vakati imbodropa foni. Ndakaita sekudaro ndokubva vati zvinhu zvake, asi vengodza shamwari yacho kuti angomurarisa pasi, asapanika, anoita right cause ane low blood sugar. Ndakamufonera ndikataura naye akaita calm down ndokubva ndakati we had to move very fast cause we didn't have much time. Pastor vakanobata dhore muoffice vakatsatsarika naro kuita unge paive nechakasunga kuti risavhurika. Wedwe dhoo rakavhurika ndokubva ndabatidza light. Pakaita inenge mheni so ichiflasha, light ndokuti dzihla kudzima. Muranda waMwari akaramba achidana zita raJesu. Vakati kurudzira kunamatawo nesuwo. It was a do or die situation. Light rakazongobaka rega, tikaona inenge mhuti ichiita kunge yakunyunguduka. Vehama woye, ndichinyora kudai ndironzwa kutya. Office iyi yaive hombe, and pamberi paive nedesk necomputer. Asi kumasure mbichana kwaive necurtain reblack, and I did for making the room dark cause brightness yecomputer yamukuvadza. Kwanditi kunonzi musha mukadzi, saka ndakavarega vachiita zvekudecorata nekuti ndivo vaiva mai vepamba apa. Ini ndaiva nepfungwa dzekuvaka. Handina kuziva kuti mume wangu aiva mwana waSatani. Pastor vakavhura madrowa apa taive tanyarara nekuti taive toona kuti simba raMwari was upon us. Mudrowa umu maive nefile, ndipo pandakaona mapicture ake neshamwari dzake vakashama uye nevarume vaitorwa vakashama. Next pazasi pefile paive nekanenge kajewelry box. Pastor vakakavhura kwakuona mune kacoffin kewhite kanenge kacasket. Mukati mecasket pamusoro
maive nekadhori kakanyorwa zita rangu, meaning to say I was the next to die. Mai vake zita ravo raive rakanyorwa pabond paper rewhite, then paine rope, kureva kuti vaive vadofa. Takadzorera pasi, asi pastor vakatanga kunamata, vakati we break all these chains in the name of Jesus Christ. Vachireva zvemachain aiva akanyisiwa pachidhori. Zvakatanga kumeka sense. Shamwari yemudzimai wangu yaive yambobvunza kuti ndine life police here, ndikati hongu. Kureva kuti mudzimai wangu aiva anditorisa police achizoplana kundiuraya kuti agowana mari. Vedwe, mudzimai wangu munhu aive ane rudo, zviya zvekuti kana tiri tese ndevaiva vadzimai vanenge vachingokuti baby. Zviya zvekuti wese murume unonzwa kunyungudika, chero akakufonera ninge aita zvezvekuti hi my love, zvezvekuti unonyatsonzwa kuti apa tiri murudo. Ina handina kumboziva kuti pakanga pasina rudo, munhu akanga ane zvakanga achiita. Next, pastor vakabva vati kokuseri kwecurtain kunei. Takatarisana naMike zviya zvekuti hameno, asi tikagutsirira musoro kuti go ahead. Pastor opened the curtain after saying a word of prayer, and isu takaramba tichingonamata. Wedway, dark world is real. Pakaita svirima so, asi Mwari vakati not today. Light rakabva rabaka, ndikaona haikona. Chikara chiya chandakaona at that first night. Aiwa, I was not dreaming. Heya taigara nenyoka mumba medu. Ndinotenda Mwari kuti ndaive ndaramba kutenga imba iyi. Ndichiti gore ratichambita mwana, I will gift you with the house. Iyo iya nyoka yekurutsa mari yaive iri mutabu. Kuseri kwecurtain reblack kwaigara nyoka mutabu yakazara mvura. Jesu naSatani hazvisangani, chiedza nerima hazvionani. Nyoka iya yaiva hombe kunge mupimbire wemurume mukuru. Hatina kutarisa kaviri, takabreka. Pasina 2 seconds it disappeared. Asi pastor vaingodana zita raJesu. Zvaive zvakwana, Mwari vaive vandiratidza zvandaisaziva. Ndakadonza pastor ndikati zvakwana ngatibude muno. Ndaive fuza, ndaive ndakadyiswa here. Such a betrayal, kugarira naSatani kana kumbofungira anything. Ndakati kuna Mike, let's go upstairs. We took my clothes and my documents nemacertificates angu ekuuniversity. Ndobva tasiya mumba, ndobva tabuda. It was over. Ndakandoorara kwa Mike, mangwanani kwakutumira trekking company to tow my car from the house. Sister vaya vakazama kufona, ndikati my love, God showed me everything. Akazama kutumira machats, akaisa suma question mark, akabvunza kuti ndoyari nekumba, ndikamuti ini ndakanga ndisisa chawe. Kuma 3 AM that following night, mai vangu vakanditumira message, vakati I've been praying for you. Mukatinamate mwana wangu. For the first time I woke up and knelt on the bed in Mike's guest room and I just said, great is thy faithfulness. Makatendeka Jehovah, rumbidzwai nekuti nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Ndaive ndabuda mumatope. Jehovah vaive vandirwira. Havasi vazhinji vanokwanisa kuwana opportunity yakadai. Kazhinji kacho ukapinda mazviri kuti uzobuda kana kuti upepenuka hazviiti. Kazhinji kacho unosvika pakufa usina chaunoziva. From that day, I'm alive. I'm still working at the hospital. Lease agreement yaka expire. Ndikabva ndaudza agent kuti ndakanga ndisachagare mumba. Previously ndaive ndabhadhara rent kusvika paizo expire lease yangu nekuti ndaisada kublacklist. Mudzimai wangu aive aramba achigara mumba imomo kusvika paka expire lease, asi ini ndina kuzombotaura naye. My brothers and sisters, commit thy ways upon the Lord, nekuti mazuva atakurarama mazuva anotyisa. Ndinotenda chaizvo nekuteerera nyaya yangu uyezve macomments amanga muchiisa. Ndange ndichiverenga macomments enyu. Pane comment yasiiwa na@1 Mutasa vachiti even vematongo vakungoda zvakungoda kusiyira Mwari basa ravo. Ichokwadi ichocho. Kune vakomana nevasikana vari single, please pray to God kuti vakupe mapartner anotya Mwari. Ndatenda. Tinotenda ndipo paperera story yedu. Inyaya inotyisa, mazuva atakurarama, mazuva anotyisa. Vanhu havachatyi kubata mishonga, asi tinotenda nekuti Mwari anorwira vana vake. Nothing is impossible with God. Nasi ndoda kungokushare nemishoko rekuti if ever you're going through anything chausingahwisisi, whether hauzviwisisi kana kuti unozviwisisa kana kuti uri mudenial, whether zvinhu zvemushonga kana kuti zvinhu zvisiri zvemushonga, kungoda nazita raMwari chinhu chakanaka. Mwari anorwira vana vake. Verse rinotaura kuti call upon me
in the day of trouble and I will hear you. Mwari havambobva vakatisiya. Uyezve pane shoko rinotaura even uyezve tinoziva kuti rudo rwaJehovha rwakadzama kunge nyanza. Hanzi love that will not let me go, love that will not let you go. Love, Mwari vane rudo, havambotisiye tiri tega. Tikangovadana Mwari havadi zita ravo rinonyadzisiwa. Tikangovadana Mwari vanouya. Ndatenda ndipo papera chirongwa chedu. Tichadzoka zvakare mangwana nemamwe mastori.